utsinye hwacho hwavainawo macharlatans vane motikari kare vanopiwa futi mota nababa Chivhayo. Havatengese mota dzavapiwa naachivhayo votengerawo diki ava vasina. Vanongoramba vachingoti receive your money. Vane utsinye, vanoramba vachiunganidza pfuma asi vakakomberedzwa nevanhu vanoshayiwa. Vane utsinye. Real conversations, unfiltered perspectives. Ndo dingindira tinofamba naro pano pa DJ Holly Unfiltered. If it's your first time here, janya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugari wepano dango kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rende nekusapota DJ Holly Unfiltered. Pane image yanetsa yatenderera kubva nezuro nanhasi uno yava Makandiwa vakazvambarara. Vamwe vari kuti aikisa bhutsu, vamwe vari kuti anga adonha anamatirwa, vamwe vari kuti hanzi isign of respect. But zviri kunyadzisa and the comment section haisi kutombomira. Hanzi hakuna munhu anogona kuacta sava Makandiwa. Saka ndo image yandoda kuti ndikuratidzei. Mondiudzawo kuti munofungeiwo nazvo zvinhu zvakadaro. Takambozvitaura nyaya yekupfugamira vamwe varume, nyaya yekurespecta. Tikaitaura nyaya yekuti hanzi munhu anoita spiritual father. Iwo wakakurira muAFM, ukarerwa muAFM, wapedza kudaro wochitaura kuti spiritual father wangu wepamweya ndinhingi wekune imwe nyika kana ndimiwo. Wachengetwa mwana wazvarwa mumba wochengetwa wozopedzisira kuti baba vangu inini ndewe panext door. Takazvitaura nyaya idzi, mavideos aripo, mascriptures takamakota. But zvangodrow attention yangu kuti ndikuratidze kuti zvatinenge tichitaura panapa, we don't speak because takavavenga vanhu ava, but unhu hwavo hwavanoita hwechitsotsi, hwechimbavha, hwechikoronyera ndo hwatinouya panapa tobva tafumura. Mumba mazvionera mega kuti muri kubirwa mari, kuti muri kunyeperwa, kuti muri kunamata zvemwari zvakafa kare kare handitika. Right, ndisandapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen apo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake handitika. Zviri kunzi batirwa dare nasekuru Chigocha Mazizi. Sekuru Chigocha Mazizi ndiye munhu ari kuita zvinhu zvamanje manje paHarare handitika. Bata namba dziri pascreen wotaura kuti ndabva nekuna DJ Holly vanomba vakubatsira ipapo. Right, ndichida kuisa maringirikini comments pascreen, but unfortunately hameno zviri kuita mushini wangu, but ndichangopika andiri kuda papost yaiswa neCrime Watch Zimbabwe. Moita sei tongotaura ipapo handitika. Iyo ndo mufananidzo yava Makandiwa iri kutrenda paX zvamanje manje handitika. Zvakanzi yesterday at UFIC in Chitungwiza, Prophet Emmanuel Makandiwa showed love and respect to his spiritual father, Prophet Victor Kosi Boateng. Yeah. Zvakanzi ne first comment, why is Hubert Angel not bowing to Boateng anymore when they both bowed together before? Zvakanzi chii chaakuitika mazuva ano. Zvakanzi he is now submitting to Chris. Akasiya zvekuwest apa ndiye akaintroduce Makandiwa ikoko. He changed his ritual father. He left Ghana ritualists and now bowing down to Chris, his new Nigerian ritualist. Imi zvakaoma kani zvinenge zvichiitika izvi, zviri kutaurwa nevanhu izvi. Zvikanzi Crime Watch miswa kuita fake prophet is not a crime. Vanhu vacho vanenge vachitoita ka
mahwani zvekutodaro zvakanzi thou shall not bow down. Thou shall not bow down to other gods. Adoti chiko rekatisane nayo comment yaingona amene vanhu vanokaita se kanzi isakapeti yakachena da kuzvambarara. Alright, it's Makandiwa saying isakapeti yakachena ndoda kuzvambarara. Pakashata pakatoshata zvekutodaro zvikanzi he was actually called to get a share of his 1 million of the 1 million given to Makandiwa. The poor followers were only given it to eyes asi hawaidyi. Hanzi havana kana chavanoona. Hanzi this is a scam. Pakaipa zvikanzi Makandiwa haana kumbonyaradzwa, hanzi kumbonyaradzawo mhuri dzekukaribha death toll 79 plus. In fact, no one of these ZANU-PF charlatans did. Kana tichikuudzai kuti zvima satanist, cultist, varoi munoti tinopenga. Amen kuti vanenge vari busy kuita seiko. Kana mapublicist achingonyora kuti Mwari ngaavanyaradze vafirwa ava zvakangodaro chete, but vakakundikana. Ndipo unozoona kuti hanzi ndezvemushonga izvi, ndezvemushonga zvekutodaro. They know that they are worshipping and that they know what they are worshipping, and that's not Jesus. That's not Christianity. Hanzi vari kuziva zvavari kunamata zvava vakomana. Vari kuziva zvavari kunamata zvava vakomana. Hanzi he has come for his share of the million. Amen. Pangwana vari kuziva zvatisiri kuziva pakaipa. Hanzi hazvisi zvaMwari izvi, kunyepa chaiko. Kanzi Makandiwa is a good actor. Ndirikunakirwa zvangu, ndirikunakirwa. Kanzi this chaotic behavior must be condemned, stopped, and never allowed again. Makandiwa is an embarrassment. Zimbabwean men chaiyo nenyaya yekugwadamira vamwe varume. Akafanira kuti akachida kuti Makandiwa is an embarrassment to Zimbabwean men. Asirira tu avo pakashata mahwani zvikanzi aya mafanizi chaiwo chaiwo. Zvikanzi this is not Christianity, playing with people's minds, nonsense. Hanzi hakuna chinamato chakadaro. Zvikanzi Matthew 23 verse 9. And call no man your father upon the earth, for one is your father which is in heaven. Amen. Kuti maspiritual father ava vari kumawana kupi uyezve zviri kuita sei, zviri kumbofamba sei. Right, muri yeZimbabwe. Amen. Kuti muri kuzoonawo sei, muri kuionawo sei nyaya iyi. Inini nhasi ndati handisi kuda kutaura zvakawanda, ndinombotaura ndichitaura, but ndati ndingopinda mucomment section ndikuratidzewo pfungwa dzevanhu. Hombe yavhurwa navaMakandiwa pakaipa zvekutodaro.